chabvunduka zvipere mushe tiri kuona kuti vana rugare gumbo vari kuya chikomenda pamusoro penhau aiwadzana Tungwarara. Panguva inotozwa kuti Tungwarara akanga va-elevated in the Central Committee, but vana Chinamasa vane vachimubloka. Emovha panguva ino iri kuonekwa ichinzi these guys vakaita sana Tungwarara vanozivikanwa kunzi ma-presidential advisor, vanhu vari kuita empowerment munyika, iri kusapota mutungamiri wenyika. Even vakada kuvabloka, but so long mutungamiri wenyika achingoda kuti apinde muCentral Committee, you cannot stop that. Zatapinda mashoko ari kuuya panguva ino, this is just a fact. Iri kuya ichikomendewa panguva ino naRugare Gumbo achiti aiwa, panguva ino hapana any obstacle ingastoppa mutungamiri wenyika kuita zvaanoda, kuti vasubscribe like kutomba bell icon. Anobuda achiposta Chinamasa kubuda nyora achiti Chinamasa, for the third time, attempts to resist the prevailing political reality. He is missing the fact that his boss, ED, is the one driving the core options to strengthen his 2030 foundation. Anyone who stands against ED will fall, and that Tungwarara guy is simply unstoppable. Ndo mashoko ari kuda panguva ino achionekwa kunzi aiwa, yes, tikuona kuti they managed to stop his elevation into the Central Committee, but zvinogona kuita sezvanguti again pana Tagurei, kuti Tagurei again akanga uya panguva ino achida kuko-optiwa ndobva ablokewa even naVP Kosano Chiwenga, but those efforts hapana kana chaakambokwanisa kuita. He was then elevated, akanyasa kupindapo muCentral Committee vachida vasingadi uye vakatarisa. Zvinyasoonekwa kunzi panguva ino haisisiri nhau yemutemo iri kushanda kuti aiwa the law states this and that, but yatongova nhau yeloyalty, yatongova nhau allegiance, yatongova nhau yekuva panguva ino achikuona kuti are these allies. Cronism ndo yatongovapo. Pinai comment section medu mutize pafunguro enyu motode pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu nzakanga na subscribe like, shanda on the bell icon.